Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomana, please post for me. Ndiri kukumbirawo kuti kana mava kupostawo nyaya yangu, please vigaiwo chiso changu. Inini ndiri mukadzi ane makore 35 ekuberekwa. Mukoma, inini ndakapindawo mumarriage apo pandainge ndichiri ne 17 years. Ndine umwe mukomana wangu uyo wandainge ndichidanana naye. Inini nemukomana wangu iyeye tainge takangosangana kuchikoro. But kubva zvandainge ndakatanga kudanana nemukomana wangu iyeye, amai vangu havana kana kumbobvira vada kuona mukomana wangu, because ivo vainge vachingoti mukomana wangu uyu ainge ari rombe, nekuda kwekuti kumhuri uko kwaanobva mukoma vanhu vekungoti pamba pavo painge pakangosara so kumaraini kwedu ikoko kwatainge tichigara. Asi mukoma semunhuwo wekuti ndainge ndakamuda nemoyo wangu wose. Munongoziva zviya zvinoitika kana uchiri musikana wechidiki, zvekuti munhu waunenge wasarudza kuti uyu ndiye wandinoda, kunyangwe vanhu vakazama kuti vange vachikuita sei, but unenge uchingonzwa kuti munhu iyeye ndiye waunenge uchingoda. Ndo zvainge zvichiitika pamukomana wangu iyeye wandainge ndichida. Handizivi kuti ndakarohwa rungani naamai nababa vangu, because vaiti pose pavanenge vandiona ndiinaye ndaitoziva kuti pandinozodzokera kumba ndinotorohwa chete. Ndaingoti kana ndikatumwa uko kwandinenge ndatumwa, kana ndikangononoka kudzoka chete, ndaitoona amai vangu kana kuti baba vakatondibatira shamu vachinditi chakonzeresa kuti ndinge ndichinonoka ndanga ndiine mukomana wangu iyeye uyo wavainge vasingambodi kunzwa kana nezvake. Saka ivo amai nababa kakurova kwose ako kavainge vachindiita, mazuva ekutanga ndakambotangawo ndichiita zviya zvekuti kana ndikarohwa ndobva ndazviudza kuti handichazvipamhe futi. But sezvo vakangoramba vongondirova vasingandiudziri marizeni chaiwo avainge vachindirovera, izvi zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizova neni, zvekuti shamu chaiyo ndakazosvika pakuijairira. Plus ndaizoti kana ndazoenda kumukomana wangu dzimwe nguva iwe taizoti kana takagara muchitondo zviya chichitovana zvedu, saka ndainge ndava kungozviudza kuti kunyangwe vakandirova sei mukomana wangu handimbofi ndakamuramba. Ndainge ndava kutoona sekunge vabereki vangu ndidzo dzainge dzatova mhandu dzangu. Mukoma, inini nemukomana wangu nekuda kwekuti ndainge ndava kungogara ndichingomushunguridzirwa kumba, zvakazokonzeresa kuti inini naye tinge tichizotanga kusangana pabonde. Saka mukoma, takangoti tichangopedza kunyora form 4 then ndo patakatanga kusangana pabonde, kusazivawo kuti chii chakakonzeresa kuti apo pandakatanga kusangana naye pabonde mimba inonoke kubata, because mimba yakazotobata mushure mekunge tatopedza maexams, tatomboti garei maresults edu paakadzoka tose. Inini nemukomana wangu tainge tisina kubuda zvakanaka pamaexams edu, then mukomana wangu iye akabva azotangawo kuita zviya zvainge zvichiitawo vamwe vakomana, achienda kunokorokoza achidzoka. Pasina kana nguva ndo pandakabva ndazoona kuti ndainge ndabatira pamuviri. Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndabatira pamuviri, ndo kuzotizira kwacho kwandakazoita. Zvino ndakazoti ndatanga kuenda kunogara nemurume wangu, ndakabva ndaona kuti pamba pacho paisagarika. Dambudziko randakaona iro rakakonzeresa kuti ndinge ndichiona kuti panapa hapagariki inhau yavatezvara. Vatezvara vangu mukoma ndaisakwanisa kuvanzwisisa, because ivo vaiva nedzimwe nguva dzekuti ndaikwanisa kutoti kana ndichiita mabasa angu waizongoona dzimwe nguva vava kungofamba vachimira padhuze neapo pacho pandinenge ndiri. Apa
zvinhu izvi zvainge zvava kundityisa, because dzimweni dzenguva taikwanisa kana kugara tingori inini, vatezvara vangu nevazukuru, nekuda kwekuti ivo vamwene vangu vaiva munhu wekuti nguva zhinji vanenge vachingofamba vachingotengesa. Saka ndainge ndava kungogara ndiine feeling iya yekuti vatezvara vangu pfungwa chaidzo dzekuda kuita bonde neni, pfungwa idzodzo vainge vainadzo, asi vaingonyara chete kuti vange vachindisvitsa shoko, because pane dzimwe nguva ndaikwanisa kuti ndakarara zviya mumba umo mandainge ndichirara, windo racho rainge rakangoita riya rekungoti rainge rakangoiswa zen'e nechekunze, so saka zen'e iri mukoma rainge risina kunyatsokusungirirwa zvakanaka. Saka mazuva ekutanga ndaiti paya ndakarara ndainyatsoita feeling iya yekuti panenge pane munhu akandidongorera chete, but in the end ndakazotoona kuti munhu aipota achindidongorera ndakarara vainge vari vatezvara vangu, but inini handina kana kumbogara ndaita sekunge ndainge ndakavaona. Ndaingovaona zvangu ndobva ndava ignore, because at that time ndainge ndichiri mwana mudiki, saka ndaitya kuti kana ndikataura nyaya idzi ndinenge ndichinyadzisa munhu mukuru, but nguva zhinji ndo zvavainge vachindiita izvozvo, zvekuti ndakazotogumisidzira ndava kutogezera mumba kana kuri kunzi murume wangu navamwene vanenge vasipo, because ivo vatezvara vangu vaisiti nguva dziya dzandinenge ndava kuda kuenda kunogeza, waizonzwa dzimwe nguva munhu achingofamba ari padhuze nepatoilet ipapo. Saka ndainge ndava kungogara ndichingotya kuti zvimwe kuda in the end vatezvara vangu vachazoguma vazondibata chibharo. Then ndakabva ndazotaura nemurume wangu ndikabva ndazomukumbira kuti tinge tichizotsvaka pamwe pedu pekuti tinge tichigara. Kubva zvandakazotamisa murume wangu ndichimubvisa pamusha pavo, zvakabva zvazokonzeresa kuti pakati pangu navamwene vangu nehama dzake tive vanhu vekuti tainge tava kusanyatsokutaudzana mune zvakanaka, because iye mukomana wangu uyo ainge ava murume wangu ndiye watingangoti he was more like a breadwinner pamba pavo, sezvo uko kwaainge ava kuendawo achinoshanda aikwanisa kuti kana akashanda paanozodzoka paya anenge akatenga magroceries ekutoti taikwanisa kutochovha kana 3 months chaidzo tichingodya magroceries iwawo aanenge atenga. Saka ivo vamwene pavakanzwa nhau yekuti tainge tawana imba iyi yatainge takawana tainge takaiwanira kumagrosa, saka ivo vamwene vakabva vazotanga kupopota vachiti mukadzi wako uyu achazogumisidzira akuhurira, because kumagrosa ikoko paya paunenge waenda kunoshanda mukadzi wako anenge achisara nani, but inini nemurume wangu tainge tichidanana tichinzwisisana chaizvo. Iye murume wangu ainge achingondisiya ipapo pacho patainge tichiloja, kunyange zvapo painge pachigara vanhu vakati wandei, sezvo painge pari panzvimbo paigara pari very busy, but handina kana kumbogara ndaita pfungwa dzekuti ndinge ndichibvuma varume vaya vainge vachisara vachindinetsa vachindiudza kuti vanondida. Ndaingoti wose anenge andipfimba murume wangu ndaibva ndamuudza, asi sezvisinei murume wangu akabva azongoramba ongotongwa nevabereki vake. Ende kana neniwo mukoma ndakabva ndazoudzwa nevamwe madzibaba pane rimwe sowe iro randainge ndichipinda nguva yandainge ndichiri kugara kuZimbabwe ikoko. Madzibaba vaya vakabva vandiudza kuti inini ndainge ndakatoteyewa nevabereki vemurume wangu, hanzi kune kwavainge vakaenda vakafamba vakaenda kun'anga ndokubva vanditeya, because ivo vainge vachiti ndini ndiri kuvakonesa kuti vange vachidya mari yemwana wavo madiro, nekuti kutaura chokwadi mukoma panguva yacho iyoyo murume wangu mari chaiyo vainge vachiita yekunhonga, vaingoti pamugodhi wose vavanenge vapinda vaitonhonga mari chaiyo. Panguva yacho iyoyo mukoma murume wangu ainge abvawo mukutenga kamotikari kake, even though kamotikari ikako kainge kari ka2nd hand, but kusvika tichizotenga motikari iyoyo mukoma mumbawo ndainge ndichitosafawo ndichitozvinyima zvekudya, nekuti
nekuti dzainge dziri shungu dzangu dzekuti tinge tichiitawo something muupenyu. Tainge takazviudza kuti tinofanira kutanga tatenga mombe, asi vanhurume munongovaziva kuti their first priority, kunyange munhu asati avaka, anosarudza kuti ange achitenga motikari. Mushure mekunge tadiscasa, tawirirana, ndokubva tazosarudza kuti tichatanga tatenga motikari, then tobva tazotanga kuvaka. Saka zvose izvi mukoma ndo zvandakabva ndazoudzwa namadzibaba vaya, vakati kana mukaramba muri ipapo, ndaona musina kana kure kwamunenge masvika. Mwana wenyu uyu ndaona asara ari nherera, because hanzi vamwene vangu navatezvara vangu vainge vava kuchifamba manje, not kufamba kuya kwekunyepedzera, but kufamba chaiko. Ndaiti dzimweni dzenguva mukoma ndakarara, ndainyatsokunzwa kuti mumba munenge mapinda munhu, but munhu uyu ndaisamuona as such. Ndaingonzwa that feeling iya yekuti mumba munenge mune munhu mani. Ende ndaitobatwa nemadzikirira mukoma, ndakatovhura maziso so ndichingoona umwe munhu, but munhu uyu structure yake anenge akangoita kunge rima so zvekuti ndaisakwanisa kumboona kuti munhu iyeye munhurume kana kuti munhukadzi. But ndaingotiwo kana ndazopepuka ndobva ndazotanga kuimba zvangu ndichinamata, then madzikirira aya aibva azotiza. Ivo pavakaona kuti vainge vanditadza nemadzikirira, ndo pandakabva ndazotanga kusangana nematambudziko ekuti mukoma ndaiti kana ndaenda kunguva yangu iya ndiri kumaperiods ndaisapedza. Ende nguva zhinji ndainge ndava kutoziva kuti kana murume ari munzira, nekuti iyewo aiva nesystem iya yekuti dzimweni dzenguva aingokaruka auya kumba asina kana kumbogara andizivisa kuti ari kuuya kumba. Saka ndaingoti ndikaona ndaenda kumaperiods ndobva ndatoziva kuti murume wangu anenge ari munzira kuuya. Ende kunyangwe aiti kana akazamawo kuti ange achimirira kuti ndipedzewo kuenda kumazuva angu, but mukoma ndairamba ndichingobleedha. But aizoti musi waanenge adzokera kubasa, neniwo ndo musi wandaizopedza. Zvino zvinhu izvi zvakabva zvazotanga kukonzeresa mamwe matensions akawandisa in our marriage, kusvika murume wangu ndichizotanga kunzwa makohwa ekuti iye ainge ava kuita zvemagirlfriends, ndichitoudzwa kuti hanzi pane umwe musikana uyo waainge akamitisa. Ende this thing zvinhu zvekuti zvakazotoita zvinhu zvechokwadi. Ende chakanyanya kundirwadza ndechekuti nyaya idzi mukoma ndakatoita dzekutoudzwa navamwene vangu, ndo vakatondifonera vachitondiudza kuti murume wangu ainge ava kuita zvechihure. Panguva yacho iyoyo ndakafungidzira kuti zvimwe kuda kuudzwa kwandainge ndichiitwa navamwene vangu inhau yekuti vainge vachindida, but mukoma vainge vachitoda kutondisvotesa kuti ndinge ndichirambana nemurume wangu, because iye murume wangu zvaakaita ndezvekuti akabva aenda ndokubva audza vabereki vake kuti iye ainge aita mistake, ndokubva adanana nemusikana uya, ndokubva amitisa musikana uya. Iye mukutaura kwake achitaura neni akabva ati ainge akaenda kunoudza vabereki vake kuti zvevakadzi vaviri ainge asingadi, asi aida kuti vabereki vake vange vachienda kunokumbira ruregerero kumba kwemusikana uyo waainge amitisa, achiti kubhadhara zvake ainge achida kubhadhara madamages ose, asi aisada kuti ange achizoroorana nemusikana iyeye. But mushure mekunge vamwene vangu vaudzwa zvose izvozvo nemurume wangu, vakabva vandifonera ndokubva vandiudza zvose. Mukoma ndakarwadziwa kusvika pekupedzisira zvekuti kunyange murume paakazodzoka akatoonawo kuti kutaurirana chaiko kwainge kwava kutonetsa. Zvose izvi zvakaitika mukoma zvakandirwadza, nekuda kwekuti murumewo paakaona kuti inini naye tainge tava kungogara tiri vanhu vekuti nguva dzedu zhinji dzainge dzingori dzekungorwa nekungotukana, akabva azongoramba ongowandira kumusikana wake iyeye. Dzamara ndazotonzwa kuti musikana uya ainge atizira, ininiwo ndikabva ndati zvebarika handizvigoni. Ndokubva ndazotaura nasisi vangu vainge vari kuno kuSouth Africa, ndokuzorambana kwandakazoita nemurume wangu, tikabva tazosiyana. Then mukunosiyana kwedu, iye murume wangu ainge akangondiudza kuti inini handina kukuramba, but iwewe ndiwe wakandiramba. At that time mukoma ndainge ndakazviudza kuti never again in my life kuti ndinge ndichizodzokerana zvekare nemurume wangu uya wekutanga, nekuda kwekuti
zvose zvatainge takaitirana ndainge ndakazviudza kuti enough is enough. Nguva yangu yekuti ndinge ndichiita move on ndakafungidzira kuti yainge yakwana. Pandakaonawo kuti mwana wangu ainge ati kurei zvekuti aikwanisa kusara naamai vangu, ndakabva ndazotumidzirwa mari nasisi, ndokubva ndazouya ndikabva ndazogara kuno. Ndakati ndagara kuno mukoma, zvinhu zvose zvainge zviri bhoo, because pandakauya kuno bamukuru vakabva vatonditsvakirawo kabasa kangu kainge kakatoti nakei, ndikabva ndazotanga kushanda paya. Ndaiti mukomana wose anenge andipfimba mazuva andakauya kuno, ndaibva ndatozivisawo sisi vangu nabamukuru kuti ningi uya zvamunomuona ari kundipfimba, dzimwe dzacho dzainge dzitori shamwari dzabamukuru dzainge dzichindipfimba, saka vainge vachindipawo maadvices. Dzamara ndazosanganawo neumwe murume uyo akazoguma ava murume wangu, uyo wandiri kutotsvakirawo advice kuti ndozvifambisawo sei. Inini nemurume uya mukoma takati tatanga kudanana, ndokubva tatotanga kutoronga zvinhu zvedu, ende ndakabva ndatoona kuti zveshuwa munhu uyu ainge ari very serious neni, because iyewo akabva andipawo his own side of the story. Ndikabva ndatoonawo kuti munhuwo wekuti ainge asitomborinawo kana tarisiro rekuti anokwanisa kutodzokerawo kumusha akatotanga kutovaka, munhuwo wekuti ainge agarisawo muno muSouth Africa asina kana kumbogara atsika kuZimbabwe zvekare. Saka mukunoronga, chekutanga chatakaita ndechekuti inini naye takaunganidza mari ndokubva tazodzokera zvedu tose kuZimbabwe. Tichinosvika kuZimbabwe kuya ndakabva ndaona kuti zvimwe zvinhu hake ainge asina kundiudza chokwadi. Chokwadi chainge chiri chekuti iye vabereki vake vainge vakasoshaika kudhara, saka akangokurawo achingochengetwa nabamunini naamainini vake, bamunini munin'ina wababa vake. Situation yandakasvika ndichiona ikoko, ndega ndakabva ndanzwira murume uya tsitsi. Takazoti tadzoka ndokubva tazotanga kuronga tichiunganidza mari, then tikabva tazotsvakawo kastendi kedu kumamisha ikoko, tikabva tatotanga kuvaka mukoma. Pasinawo kana nguva ndakabva ndazobatira pamuviri, iyewo achiunganidza mari nekusaiti, ndokubva azoenda akanondibvisira tsvakirai kuno. Upenyu hwedu mukoma hwainge hwava kutofamba zvakanaka. Nanhasi uno mukoma titoriwo nezvipfuwo zvedu zvatakakwanisawo kutotenga. Makore akati ati fambei mukoma, out of nowhere mukoma ndakazoti ndaenda kumusha kudaro. Saka pane dzimwewo nyaya idzo dzatainge tichitofambirawo inini nasisi vangu, ndo pandakabva ndazosangana nemurume wangu uya wekutanga. Saka takangotaurirana zviya ndokubva andikumbira namba dzangu, inini ndikabva ndamupawo namba dzangu, tikabva takatanga kutaura tiri kuZimbabwe ikoko pasina kana nguva. Then iye ex-husband akabva andiudza kuti iye achiri kundida, akabva anditi kubva zvaakarambana neni paya kwose kwaari kungofamba ari kuudzwa kuti kana akasadzokerana neni hanzi upenyu hwake kana kuti chiraramo chake hachimbofi chakasununguka, nekuda kwekuti hanzi inini ndini ndainge ndakabata chiraramo chake. It seems as if hanzi inini mumaoko angu ndine laki iro randiinaro, ende zvinhu izvi mukoma kunyange zvangu ndisina kana kumbobvumirana naye, but mashoko ose awo aakandiudza I feel as if ichokwadi, because pandakasangana nemurume wangu uyo wandigere naye mukoma, zvinhu zvake zvainge zvakamusungira. But now tatovawo vanhu vekutoti tinokwanisa kutoverengwawo kana pakanzi ngapamirewo vanhu vari kuita zvinhu zvine musoro mulife. Saka mukoma ipapapa ndatova very confused, because ndakambozamawo kuti ndinge ndichimubloka murume uyu, but anongoramba achingouya nedzimwe metse dzakangosiyana-siyana. Dzamara ndazongosiyana nazvo, ndinongotiwo kana ndikataura naye ndobva ndazongodhilitawo machats acho murume wangu asati adzoka achibva kubasa. Ende murume uyo ainge ari murume akandiroora pekutanga in my first marriage. Ndakabva ndamuudza kuti kutaura neni anokwanisa kutaura neni, but not zverudo. Saka it seems as if ipapo ndakatoita mistake, because ava kutotora that advantage yekuti kana murume wangu asipo anobva atanga kundifonera zviya zvekuti anoramba achingondifonera kunyange ndikamuignore.
please help me. Ndoitawo sei? Ndo delete namba dzake here kana kuti ndongochinja sim card? Please ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe. Ndozvifambisa sei? Ndiri kutya kuti the more yandinoramba ndichingotaura my ex-husband anokwanisa kuzosvika pakundinyengerera zvekuti ndobva ndazoita a decision isina kana musoro mune ramangwana, ndobva ndazozvidemba, because iye anongoramba achingondirangaridza love iyo yatainge tiinayo kubva zvatainge tiri kuchikoro kusvika tazopinda mumereji yedu. Please ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe ndikwanise kuita decision yakanaka. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Hanzi ndibatsireiwo ndikwanise kuita decision yakanaka. Ngatitaurei navo mucomment section.